Yo rutu kutanga musoro wakazara mabonje bonje wese musoro wakapotsukwa ngebhazi. Musoro wakatopedzira udarodazivo wakatemwa kamu. Iwe matomba. Ndomba vatoiti uku kwetu itaura idzodaona mwese musina bvudzi mwese mwairohwa noenda zvacho anoda kutema yamatombo chii iwo usati wabvunzwa nyaya dzako tinoshaya kuti tokubatsira sei iyo zvizvi wambomwa mangana andisandira kumwana iyo gumbo rimwe Yes, zvakatodhema sungomire negumbo haumidoro chiuya kudai unozotaura zvinhu zvisina Amina ndo ekwamarowa ekwamarowa hapana imatembo efemily marowa hapana ba ndiani ndiana matembo ndo alright saka zviri kuitika pamhuri dzichangamire pane maviolence ari kuitika vachikuwadzana nematombo ari kupicha parapata Edi, uya ugaro. Ndio kwa Matemu. Mai Flora uya mugaro. sebetseneo Kwa matemu uya. Kwa matemu uya. kumberi kuno kumaiguru kuno mberi munangane na mamiri akaita films apo ifanana imatemuri murinde kwakufanda dai ndio kwamatembo pane vashota wekwamarowa asi regai nditangire nyaya yacho pamhuri dzendinadzo idzi dzendiri kugara nadzo vari kukuwadzana nematombo vari kuti uyu akachayawo uyu nebuwe kurohwawo uyu nebuwe kufunga mugambo wotonga yauyu arohwawo nebuwe ndinevha wenyu wakufandana uyu mawanga atori neumaniwani ari kubvawo ini nematombo saka ndazonyatsoita tsvagurudzo kuti chii chiri kunetsa nekuti ndagarapo pamisha yavo ndichiedza kusetula asi ndiri kuona kuti hazvina zvezviri kubatsira ndakazochera ndichida kuti nditsvage background yavo vanhu amafamilies ari two ndakazonzwa kuti kufa kwakaita mukoma angu Matemure akanga aine chikwereti nemunhu wekwamarowa anzwa kuteerana chikwereti anga akuda kuchichenda kwaanga achiti ndiopohwa mari yekuti achibhadhara chikwereti ari mukufamba uyo wekwamarowa anga ari kumashure ndokubva azorowa mukoma Matemure nedombo ndererekeni rerekeni mumusoro mukoma Matemure ndokubva adonha mumundamo wekwakufandana ndobva wafiramo nauyo uripwa hwacho iri distorted haindinonyatsa kuinzwa ichinzi yakafamba zvakanaka 1 2 wakafa ngokwamatemure akafira baba aya aakomana akarohwa nemakatapults nerekeni nerekeni ndobva afira muna mwana mwakufandana
Saka ritual yacho haina kuzoitwa ba chianhu chinoitwa chekuti mudzimu wokwa Matemure ubviswe mumunda kana kuti mumusha. Musha idura mumunda mwakufandada hapana chakaitwa ba chinosimudza mudzimu wamukoma Matemure kuti uende kumba kwawo kana kuti aizotaura kuti abvise munda mwakufandada ochizotaurire mudzimu wabambo Matemure kuti achiite zvaaifanira kuti echiende kwaakaurayiwa kuti echigara nawo aya ari kundorima mumunda imomo makafira munhu echitorima badza echidini echitosima zvirimwa ipapo achisakura apa kugara kwavo ndekwematombo kurwa kwavo havarwi nezvibhakera vanoshandisa matombo. Wakafariki baba? 1995. 1995. Yes. Saka kubva 1995 ipapo hapana chakazomboitwa. Afa akangoigwa bva zvatopera. Pana akasungwa. Pakandoite huku. Zvakaita ndezvekuti baba kufa kwavo kwakaita ndandindidai asi ndoti ranga nezvino ndiri namba 4 pakubara. Baba afurwa nedombo ndokwamarowa yakaita police case akasungwa akatombovarirwa akazobuda hake ariko baba wakangoigwa ikaita police case ndomafira ndozvo. Ana mai Zena ndio anafanya senya hivi. ana mai akututaura Anaangalia matatizo ya mdomo. 3 years ndadia wenyu wakaenda. Saka imimi makanga musina hapana wakambofamba kuzwa kuti munhu iyoyo mweya wake wakamira sei uri pai, hapana akambosvambira. Akatibvunza nambuya ngatidai pakaitike nyaya iyi handiti sekuru Rose Matemure anga aripo baba yava handiti akanga aripo haana kumboita involved nyaya iyo here kana pane chii chakaitika mazire isi mazire tunoita sisi hapana zvatitongoziva ngokuti taitowa vakadzi tondorwa kwedu Simungazivazii. kundofa kutonozwa akatofa kuti tori kutokohwa yanga iri tati mukoma emurume wenyu sekuru Rose Matemure babai awa akanga achiri apenyu handizvo ndiri kuti sekuziva chizvechishona zvataurwa ndisabu hapana maitire akamboitwa here kuti zvione kutangabi azive kuti nyaya kana yakafamba so kana yakasarira apa Vana vadoto pamusoro changabudi nedare ndosaka tadaidza mukoma aya mwana wasekuru Rose arutaurwa nasabhuku anogona kuti buditsiro muono wakanga uripo sokuti isusu tatakatsonga isusu kufamily yaPatrick hapana zvatinoziva saka vanogona kutitsanangura mukoma kana paino zvamakamboona hatizivi muchitsanangurirawo kuna mutape kuti zviripo here kana kuti kwete. Dambudziko ndiro ndakaona kufa kwavo ndakaona ndikasvika nepaanga ndichitakurwa kuenda kupolisi ndaendeswa kumusha ndikazovaika machipfuva kumapurisa kwakazi akatoti vega tikaenda pasabhuku akati vega uyo anga asungwa wazomhasira wakasungwa kaenda akatombogara wakatopikira nyaya yeuraya munhu zvikapererana. Saka in short baba haana zvakanditsanangura kuti ndinoronga kuti tomboita uka nemunin'ina watamika nehanzvadzi dzake hadzina zvisati dzapo nditaurira kuti pane urongwa hwatakazoita kuti tifambire dzanyanya kukonzeresa kana kuti titsvake vanhu vacho vepaoni vakaura tingomirira kuti tiona uyo tichitakaita zvakaya hatina kumbozwa kuti vakamboona iwo acho komaro wacho hatina kumbozi twazi
kana aitozikanwa ndibaba vangu. Ngati chimbodai kuna ana mbuya Matemo ana maenyi haana information yangaziya kune mwedzi kubatsirana nekuziye kuti ava vekwana Marowa pavakangosungwa ichingosungwanika ichiende kujera izodzokera haana nyaya yekuti azosangane pamatemo ichiripa kana kunze kudai ndio nyaya yekubvunzira iyo pamusoro mutapi zvemuri kutaura ndirizvizwa vanhu varwai kuripa asi toti kana panoripwa munhu vakadzi vacho vavaikatadza here kuzoziva ngoti ivo vakagarapo ndo mukadzi wapatron munyakufa vaingasazoziva here kuti murume wavo akuripwa havana kuripwa sando kuti havana kuripwa tinganobvunza hedu ana mbuya Matemero wekumusoro but kana toti kana kuti yakaripirwako ava vasina kuudzwa uzi isusu vana vacho tisikazivi kuti takababa edu vakaripwa saka nyaya ndo vakapedzera kutemwa ndii inini vakatemwa ndungu zvakatototeki ninyaya yekuthawa mistake chero akakutema akaita mistake mistake chero nhunganombo wakurova musoro mistake mamuchiwirirana henyu here paakakutema ndombo nditi mistake mamuchitamba marekodzi kwakutemana ndombo ndizvo dzaitofara tese tatisifara matombo kufana muchiitevana nematombo kodai wakafa mwaiti tafa tichifara makusonetsana mamusikurwa iyo unoti kwausungwa neekuru hatitoda kusunga toda kubatsira dombo irorero rakatouya nebera ukadai usina ziso toda kubatsira ise guru titonoti paine chivanhu ndo basa rebiso imwe munofunga kuti kudare ndikokozi wakanyenga kwezvemunhu wakabambudzemo idzodzi nyaya iyo idzodzi kunyanya idzodzi ndo nyaya dzedu chaidzo dzekuti tione kuti munhu anenge akakanganisira munhu akakanganisira akaripa here kana asina kuripa toona kuti hakuna mhosva yese inopera nekuripa ende maripirwo acho ngekunga pachido kufembuka kuzwa wakadini wacho wakafa wacho durudi zvizikanwa kuti zvakadai kana dai manyazviita kana kuti mwatadzawo zviita asi munova muchizviziva pari pazvirapo munondotaura kuti nyaya yedu yakapedzera kufamba paizi munhu wacho waiti ndoda kuripwa mombe 5 asi ana baba aiti hatina mombe zvotozikanwa kuti hakuna munhu unoti akafembuka kubuda kuti ndoda mombe 5 after 5 kana 3 years oti dzaa 8 ngoti kune inflation unonga asina kufamba munhu ungarutonyepa kuti akandoti ndoda mombe 5 kana after 10-15 hadzichinji kana 20 days dzinonga dzindoti 5 ukazwa unoti ndakati 5 gore rapera iyo zvizvo handiti kwatopere rimwe gore kadzichiite 7 itsotsi ndokunga ndozvine zvakatomuurayisa kuti akuda kutototsa kuti akafa munhu iyi saka hakuna zvakadaro ndopetuda kuti tisviko kuti tiziva kuti nyaya yakaitika iyi saka it's unfortunate kuti havana Marowa acho hana kuya hana kuya wakabata here ndakaona ndakatobva kunoku ndoenda nepamhakwe ndona Jafet ndiye wakazoti watouya zvakanaka uyo uruko unonga soro rake rashata saka inini ngatitende kuna ana Marowa ari kutoite kugadzira makuva tibva taonana takatanga kuona sabhuku wacho futi kwaana Marowa ikoko Jafet ndiye wakadaidza tobva tatoita kokasiri pasaiti bva watoti asaka ngatichidaidze mhuri yacho tobva tatoaonesa akati tiri kuuya akadzosaina pepa ravo return yachinde kwainayo saka haana kuuya kanhasi kudarika kutodifota saka paroda kutoti pagadzirwe sekondisama I'm sorry.
uyu watinda kambo wakatemwa wakuti zvakanaka handizvinozozwa hanza yako iwe murume ndakasvika kumba kwakasika ndiziba wako unondiziva asi urikuti akazvimba izasoti gbh urozwa uri kuramba uyu wakabva uriwo akada kufa uri kuona iri kundochinjana dzimba dzacho dzidzo ndiyo iye yakagadzirisa munomwetuka mapepa iya wakatemana ngematombo ende asi kumboshandisa zvibhakera pa dombo irorakapatrick irona ndo riri kutoshanda irona iro saka zviro rekuti kwakutopfuka kwemunhu kuti murambe muchitemana ngematombo saka ayanda ucheneswa aya munda mwava moda ucheneswa mwoyo wangu mapatrick ubva kumunda kwenyu asi zvinoda ana mwarowa aripo ndio akakonzeresa kufa kwangu mapatrick ndio anofanira kunge ari apa ochimita nyaya dzawo kana paine zvinoda kuti maspiritualist aripo zvoitwa totsvaga mapatrick otaura kuti ndinodei ndozo nhaiko mwarowa ozwa pozoitwa process yatinozoitawo isusu arumbe kuchiende kumunda kwaaya kuchiobvise mweya wahama yedu kuti usagare kumunda kwaaya tochizive zvetinochizoita ndiwo mumwe waita zvakanaka bcause ndimwe baba emushaiwe bcause ari akasanga sviki kuti wai masvita sa baba wemusha aende kuona kuti dambudziko rakura muri vana wavo handizvo saka mhepo iri kuramba ichisimuke pakati yacho zvainozogumisira yaita hatizozvidini hatizvizivi saka kuinyaradza nekuti mhepo iyo zvese zvinofanira zvigadziriswe ndo saka vave kudari saka zvemunofanira kuziva imwe nekubatsire dare kuti mweya iwoyo uzorore kuti uregere uramba unoendenyu wechiendenyu usvike paunozorora mugare zvakanaka ari kusaidhira kugara zvakanaka then eko marowa angaramba wakuya nhasi unobati zvinova zvitobatsira kusaidhira kuti achemirwa amirawo zvakadini futi zvakanaka kutogumisira yambo imwe chete haizivi nyaya yekuti nyaya ikauya kudarika yaanyaya yekuti akude kusunga padi kugadzire zvimwe zvinhu zvifanira kuti zvidini zvigadziriswa saka okay ana maro sabhuku wacho tokamwe vakamufonera ndakatosvika kwanga chitogadzira makuwawo iko kwazimunda kwacho tikatotaura nawo but nhasi handisi kuziva kuti vakorera kuuya ngei handina kutomboabata ndotoendai bhozi dzepafoni zveunondochiziya dzinonyepa kuita andovakufanirwa ndachirungu kumhirika ndakaenda ino tazwa kuti mwarowa wakatema uri machirungu saka ndakaenda kwasabhuku Chirongwe akatoti nyaya takamboizwa tinoiziva munhu wacho wakatoita that problem tinomuziya kuti tikuti uende mbamaiwo unofurwawo futi iwo isitusu ndakuchikutora kuti ndiende kune hama dzacho dzakatoungana dziri kugadzira makuwa tibva taenda tichosvika tasvikapo pamwarowa kwacho nasabhuku wacho wanga aripo tibva takatanga kutora sabhuku toenda pasaiti kuti mationa Chirongwe wauya pano nepurutsi wake vachirisa urombe pane nyaya inoti zikazi zvakanaka isusu chedu tiri kudini tiri kundozwa asi mhere tichideidza anhu acho ekwani mwarowa tinode baba wasara ari baba wacho ipopo todini tobva taenda pasaiti wakazongotorawo dzimwe dzimba dzavo tobva taenda pasaiti bva tataura naizvozvo akati tinouya ndikati inini kuuya kwenyu handikubvumiriba ndisainireiwo apa musara nerimwe indoendawo nerimwe zvesezvo takazoita zikazi zvakanaka tinouya imini kudai mwaimbodayo paeria ipo papoka pakafira mukomapatrick ipo papo maimbopanyenyeredza kudai pemunonga mworima handiti vanhu zvibazera saka kuti mwatomira kutomire munhu wose
pazvakaitira chadira muchinyasozivepo marojeri ava akafira ndoriziva. Saka rozhiro rero maitoremira rakadini rakadaro kusvika pagadziriswa rozhiro rero mairemira imira rakadaro pane mhepo dzinadzisomira zvakanaka zvinozoitika zvinozokonzeresa rufuzo zvemuviri tozodzigadzirira taakuzodzigarira muno dzinenge dzadzerufudzi vanhu vacho nyaya dzacho sindzina vaya muno mudziri ndobuda ipapapo matombo hamuna zvimwe zvinhu iri zvamungashandisa zvichazokonzeresa bamwe nyaya yematombo munoionose saka muri ufungei nazvo mazera acho aya nyasogutsikana nawo kuita kwawo mazera aya handimataura ichizwa nyaya dzokumwe idzi ndomwe zvinongova doro rinoti nhonga dombo iri anhu murikura anhu muna mari yedoro unomwa doro iri makambosvika vanomwa doro unomwa doro kuti anomwa doro kunoku kuchimani takutaura nyaya dzekumwa doro hakusi kumwa doro kutsvaga kachiro kakadai kwaudira dzuro rimamuti wemubhanana kachitiwo kachiwauna hakuna doro rinomwa panonyarara kana zvekuma 200-300 dollars pozipamwa doro kunongu 50 cents kamusoro kembo kakachipozodoko vakaisirwa netumbanje mene vamwe harisi doro iro doro hakuna rumwa doro zviro zvemuri kuita kunongu ngezvemhepo mamhepo ari kutoshanda kwete doro anhu akagadzira doro rere kune doro rinotoita bhodhoro rimwe 4,000 dollars bhodhoro magreen mablue label haambotemani nematombo vanhu vanomwe doro rinotodhura rekuti toti inenge ichizi $150 imwe munoto muine mhepo dzenyu kwauchindotsvaka kanhu kekukachidza kuti mundozoshaishire doro iro doro chiri chiro chakanaka chine pechinonguwa yechinomwiwa nepechinodini nepechinomwirwa nezvachinomwirwa hauti ukashaya zvokuita kwakufunga utsvake sadada hakusitomwa doro kunuku kune tunhurungotsvagwa hatisitori doro munhu iyeye akatoonekwa kanoto besides kuti iyega anenge achisungirwa doro anosungirwa futi ikako kacho futi pachezvako katori nenyaya yako bhozi akasika doro ndotunhurunwa kunuku wotenderera brain wochisanganisa nezvangu ainazvo iwo uri kutaura kuti unomwa doro une makore mangani 41 wakatanga kumwa doro wakandobarwa chimwe mira tombozo wakazomwa wani makore mangani ndanga ndirimwa 30 tomboti 30 iyo zvohane 40 saka waane kuma 11 years wakambotemwa kangani wamwadoro kutotanga saka idoro iwo ruti kutanga musoro wakazara mabonje wese musoro wakambotsikwa ngebhazi uiushepo musoro wakatongejira udarootaazivo wakatemwa kangu iwewe matomba ndombo katoitike uku kweso mwese musina bvudzi mwese mwairohwa noenda zvacho anondokutema yematombo chii ngatisanyepera doro iwewe usati wabvunzwa nyaya dzako tinoshaya kuti tikubatsira chii iyo zvizvi wambomwa mangana handisandakumwa iwo
Uri sobo. Ndikakimira negumbo rimwe unomira. Sumukomire negumbo rimwe tu. Yes, vakatodhema haripo. Sumukomire negumbo rimwe. Unozotaura zvinhu zvisina basa, wataura zvinhu zvisina basa, wobva watadza kubatsirika. Nyaya tiri kuitira dare rineri haina umangano, but idambudziko riri kuitika nekudziwa chipfuva. Sabhuku wacho ndiye ari panoti zviri kuitika uku zvichapedzisira zvazvo. Ndinoti muridzi tidini tisangane, ana mwaro wacho imimi ana tosangana tozwa kuti chii chinoda kuti chiitwe kuitira kuti next time waumwadoro usatemwa usaite urute kutemwa ukamwadoro utemwa ukamwadoro iwe uchirida kudaro uchasvikira uvhaka. Ndozvaitoda kuti tione kuti chiri kunetsa chii, pane rufu rwakaitika. Munda wacho muri kuramba muchiushandisa, hamuna kuchenurwa. Sabhuku anofanira kunge angariko pamwe haanawo futi zvaakaita. That's why zviri kuramba zvichisumuka. Ari kutotaura kuti udaiti tisaitozviziva. Mazvona manje hazvidi kudaro. Nzvimbo inofira munhu kana accident chaiyo chaiyo idambudziko rendichada kutobatana naro neeven disaster yakaitika kuKariba Dam. It was just unfortunate, but dhemu riya rese rinoda kutochenurwa. Makurire rakakura kudarike mamwe madhemu ese akakwa pasi pasi, but ratoita matoshata ende pakangoreka kugadziriswa chivanhu ichocho. Panenge pachingoti every 2-3-4 years bhoti rodoro, every 2-3 years chakati chodoro. Vaya vakaenda auramba achidaidza, uyo akafa nedombo ari kutodaidzira kuti inini ngapandoita umwe wedombo. Saka nzvimbo idzodzo kuna ana chief dollar anani vari kutosangana madzimambo eikoko kuti waone kutobika doro rekutobatanidza kugadzira wese kuti wadiri muKariba mudhemu kuti ndapota hatidi kuti zvakadai zvidii futi. Saka ndizvo zvinoitwa kwese, kwenyu hazvina kuitwa ino. Saka tiri kuadaidza vana mwaro wacho vouya pamwe vane zvikonzero zvavo tochizwa tobatsirana kuchiona kuti toita sei, tomboiendesa musi wa30 tozwa kuti zvakamira sei, mogadzira sekonisa munhu vokuvaanana naSabhuku wacho possibly taurira Sabhuku iyeye auye nevanhu ivavo. Unouya Sabhuku iyeye kuti iri nyaya yekuti unozotoka mukatransport tinoona adini tinomubatsira, but unonga atibatsirawo kuti tibatsire vanhu avo vaonobatsirika. Imini for the meantime, whichever way it is going to happen, vana maro wacho varipo nene pachada kunga pachibuda kamari kanonga kachizoda kuti paine zvinoda kuonekwa kuti zvinge zvakamira sei. Amwe anozoti hatina. Saka zvinhu zvinoda kuti muzonga pamwe pacho tangoti mugare maonesana pamwe pane paine unoda kuzofemba kuti zvizive kuti zvakamira sei. Hapana wetiri kuda kusimudzira demo kuti zvakati ngoti iwo wacho ana maro wacho kujera akatodini. Izvi zvava zvechivanhu manje zvakuyoka chatauda kuti tichionesana semhuri tagarisana ndoona tikadai apa modai ime modai tinobuda neanza yakadai zvonakira mwezi handizvo. Saka imi maita zvakanaka mauya avo ndo vatirasisa havana kuuya. Uyu ndiye mupurisa wacho handikazivi kuti uchikusunga here kana kuti ndouri kutosungwa ivo. Vanhu vari kuuya kudai taunyora madhifoti chete. Saka chii taitosangana musi wa30 isusu tonotamekashuwa kuti aonana naSabhuku wacho kuti vanhu ivavo vauye tochitaura tiri pamwe chete toona kuti tobatsirana naSabhuku wacho kuti anenge aripo. Mari dzinondosiyana ma200 ndo mari dzeiti. Saka zvinongozosiyana kuti family yadini because chirikuda kuitwa chinhu 1 chirikuda kubatsira mwezi. Saka uyu akatiwo 50 vamwe akatiwo 50
40 amwe akatiwo 50wo kuti paina amwe anozoti hatina, but on average vanhu vacho range inotambira kuma 200 to 250. Mune makuita mukwemuko pobuda munhu anobva achifemba iye wacho akafa wacho Daniel wacho ndizvo anobva atofembwa iye wacho obva ataura kuti inini zvendakaitwa zvekudai ndiri kuda kuripirwa nezvakati. Motoziva kuti taakudzokera ava vanofanira kutsvaga ichi, ava vanofanira kutsvaga ichi, ava vanodai touya tosangana futi zvotoitwa. Munhu unototaura ega kuti inini zvomandiitira izvi mweya wangu wadini wazorora, dambudziko iroro rapera. Mabazwisisa. Besides nyaya yematombo is just the tip of the iceberg. Otherwise there is more to it. Zvomuri kutosangana nazvo izvozvizvi muchitadza kuandastenda kuti chii, zvomunozotoona kuti saka zvaidai because zvazvakadai. Kutoripirako kunotorerutsa dzimwe ndimo unenge achiti hei kumurume kwacho hei kwava wakatotadza nokugarika akati nemukadzi ndatotadza kugara naye umwe wazoshaya mbereko umwe akati mondofunga kuti zvinhu zvokurarama nazvo kozi dzakabarwa zvakadaro dziri ngozi dzinenge dziri kudi dziri kusumuka. Saka pamwe munei muri kuti toda kuchenura munda waaya kuti arime heti muri kutogadzirisa zvinhu zvedzinza renyu rese. Mototanga kuona airambirwawo mabasa mautodaidzwa anga asingapfimbwaya wautounganirwa unganichidza wanaruwa zvinenge zvakasunga uku kumatombo uku yaalamu manje kuti mwamusikuona here kuti zvinomira zvakadii ende ichibva yapa saini yekuti zvinhu zvakashandiswa pendakaurayiwa ndo zviri kuramba zvichiri zviromboshanda. Iwo wacho ukamboti mire zvino ndino unombosenza kupeo doro racho unosenza hakuna kundirisenza unoona zvimarero unotoite zvekukanuka ndikasenza here chakuri ndakati zvekuti zvei kukwara kwandakaita kukwara ndokwakatanga hati ngati mari yedoro unoyonepe anhu anokumwisa for 11 years mari idzododai wakapuwa ungadai uri zvawakaita zvozvouri dodai zvendakaita une mukadzi uri muno uri yekumba unototi baba mwawe unoenda nei unenge uchienda nei unoende kwamusanzeni unoenda wakaaenza panabhari ndati uri kuzenzepi usataura zvawaita uchiri munhu uri uchenjanga wakatotiza basa chimwere wakatiza takatatichikutsvaga iwo takamire ndiye uya mukadzi wacho wakambouya panapa achikomplena kuchikoro kune chikwete mukatiunza baba evana ngauye asenze takazondoona zvipe saka takakati zvakachitori chikwere ndiwo kutotanga tichikuya panapa 2023 wakauya akashandaaisenzera wakauya 2 days wabva disapia batatosiwo zvaa saka ndiye mukadzi wochindori naye undoshingirira iye unaye undori naye iye wakazoita akatomapururudza mai aya akati magona mambo magona mauri inomayamba wanga uchiri munhu wekuti waigone kuita iyo zvizvi basa reungatoita dai waitozvichengeta iwo wacho hako kwete kuti tichakupe rimwe basa unoita rei kuri ticharonga nhasi kuti tikupe basa unoita rei vakasvikira vakagara pamaoko dzinosaita rei noshanda dzinoshanda uya wakatodhakwa kwamefazone kwete kudhaka kutoshandira ndinoshanda waimbomira mbichana mhepo idzi zvigadziriswe kamwazwa kuti mhepo yatiramira unoziva kuti mhepo dzode zvidhakwa koti chidhakwa imhepo zvakatodhakwa inopita ripaundoi ndozoronga uri kundoenda uchindoendoana haiendi pane munhu wakarongeka
inotsvaka munhu wakandodaro yogayazava kuti zvisakurumidza kuti kuonekwa bcause zvikaenda pane munhu ari straight anhu munotanga kuti gomadhagi inewo unondozamumuziri unooneka zamumuziri yeti pane zvirudi ndiwo wacho tomubvunza kuti chii kwautarodazini hamuna mhepo dzireba imistake yakaitika nyaya yamwakaronga auti kosungwa ndiyo nyaya yakarongwa zvinoti mistake kuti tisasungwa ndoyawaudoseenzesa kuti next time uchaona kuti uchakwara kana kufa chimbomira pamusoro wavichangamiko pamusoro wakomana kunomwa doro nechimwa bhotorosi kana wazoende kudare usauya hako wakadhakwa regere kumwe doro wouya kudare kutoregera kuuya udare wacho bcause iyozvi waidoti atibatsire ndiye utoripo umwe wacho wakatoita iwe wasitori mudoko here utori mupfakati ndiye munhu waitoti anga achibati wakadhaka apa ndiwo wauya ndandatoona anhu ese mwese anambomukaunda bemwe aya baba ndandoti haya ndikule basi uyu mukomana ndiye mukuru hino ukati ndinotoenda kudakadhakwa chiuyawo next week uri wosobha wakapfeka hazvii udare wakadai ungabvosungirire mbutizo unowewo wakaitawo munhu wakarongeka kana ukanyataura zviro zvisina basa asi maroniwo wacho hauna unorongeka ndokubvunza hauna chironzo hapana chawakabatsira nacho hapana zvimwe zvinhu izvi zvichazokunetsai bcause mune muri vakuru wese wafanira unongoti ndima akuru wanga wako asi zvine zviri 1995 wanga waine makore mangani wanga waere wanga wako ka 1995 wanga wako mateni taura chii chakaitika chendaidokumbira munasagune kuti idzi hama dzangu dzokaufanana idzi ndinoziva kuna ana babari vamudenga saka anonga ndio baba yemwakufanana saka kuzoti hauya uno nhasi ichasiya amba wasiya kuti kudini kuti ukaona chimutaurwa chironzo chikuru asi mukoma wangu nevha hana chauchaziya saka ikumbira next time aifuna kuti adaidzi adini ange chizomirira mudenga takatoendapo mudenga akatowawa kuti ndii ndinouye kudere kwamangu ine andigari pasorombe ndiri kuti amudenga musaiafana kubasamungu mayapesa pina akabuhasa pina akapiwa te amudenga akati andidai ndiyo ndiniba ndimambo painini ndinogara kwamutambara anangu aya ndio anofanira kutondidaidza inini ndosvikapo ndiyo zvindakataurira ndikati ii handichaikoni ndouya kuna sabhuku sabhuku akafona kuna mudenga akati haibisana ineni akanatouaacho kana acho pane watakasiya ari baba ipakwanatora iye ndo babacho tikaiwoatikaiasikana muruaikuti pauyanhu anobatsira zvakadii zvinova zvakaitika zvinotibatsira nyaya tiri kuita munomunga zvendataura ngeyekuti tikubatsire saka mukatadza kuita kuti tikubatsireka isusu hatizogoni kuramba tichigara nevanhu vasingabatsiriki muno muvhileji zvinozoita kuti tisvike pakuti titange kuona kuti musati mauya muno makambobva nekupi mudzokerei nekupi ikoko bcause dzimwe tsika dzimune vakuuya uda kuti ratidza munomu vamwe vana vachazvida zvekutemana muchapedzisira mwakuzi kumatombo hati vakambozwa kunonzi kumashurugu kunonzikana nenyaya iyi samuda kuti kunoku kuite mbiri yematombo ngatiite mbiri yekuzi kune matombo akawanda kwete kuti mumva matora matombo acho muchitemana muchida kuti vamwana vachazvijairira votemana vokwadzana
takuita maproblems ndobetiri ipopa saka chironga iwo toona vanenge vauya next week yacho toona kuti pamwe vanobatsirikisa saka imutoona namusi wataiti mouya vamwe vaita vana maruva adhurubasa munhu vanofanira akatadza kuyawo vanenge vasi hapashai unouya at least one akasai unyatipa hake information yatingada anenge ane soko raanodzoka naro kuti ambona hama dzake bozi vamweni vanenge varufunga kuti toda kusunga une kapfungwa kekuti uri kuona uyu mudhara wazofema hake kaira unazanda zita kuti hauna kusungwava toda kuti tibatsirane kugadzira musha wani ibaike toda kugadzira baba tiri kutodinetsa iwo wakati abve kudora kwashapukayo osvika pamhatso iwo ari kuti regomasure manje oshodini manje oshoti regai ndiboka zvimaonyeni nezvemadomasi kugadhini kwaweni ndo pakaterwa masoro paari asati apedze muda uyoyo ndo pakaroga ipopapo ndakandisutuzwa kuti nkaushudamhanya pambuya chekufa kodadze seuchekufa akazi munhu uri nepakombo ndokatokati kasika kuzwa zve kutotanga ya zvaro zvambotsanangura ngati panguva yacho 1995 pangwanga zvekumagrade 4 nyaya inini nyaya dzekumusha kwedu inini ndine information inini yekuma-1930 yekuma-1940 dzimwe dzekuma-1950 ndisati ndatodii kuma-60 ndisati ndatotsvarwa asi ndinotozviziva kuti mumusha mwedu nyaya dzisakati ngeuramba dzichidii tauro pamwe pacho hazvimbodunga uri chii inini kana kuri kutoti munhu akatotaura nyaya yakatakatetotona nyaya iyi ndakangoizwa batapo ndoparopa kuti siyani asi munenge uchitoidei kwete ngekunga uripo musanyanya kufunga kuti kuziva chinhu kunga uchinge wanga uri president unogona kuramba chichitaurwa nyaya ikwana nhingiya nyaya yakwa wotosvika oita 40-50 years uchingoizwa zvouri paunozozi nyaya yakati unototi nyaya yakadira kuizwa ndirichi uyu uri kutaura yekuti akaona une dzaakazwa futi dzimwe dzaida dzikutoti unemuri pane tumadhara kuti tichitaura tinondotanga nokuti iwe nyaya kwanenge yakazopera yaya yakaoma iya haiperi unotodziziva dzisikaperi dzekweiri ini ndodziziva vanhu vachadazivi asi nyaya dzacho unokura uchidzinzwa. All right,